kweduno mabuja madukachere tauya nadzo dzanyasi zuva re16 mwedzi uno kukadzino titandeka tikunyepa yemhanduwe kutoti ipapa wakuru wehurumende wagotoisa mugovernment gazette mutemo watoda kuchinja bumbiro romutemo uya constitutional amendment bill number 3 pachirungu. Pakanyangariwa zvatakaigonyepiwa zviya wangu watogara watonhadzira kare gwaro ravo paribe chisvini ipapo rekai tigoona kuti zvinopera sei. Kwaipa panodaro paramende taano mazuva makumi 90 days pachirungu dzokuti tiite kureketa kwese kwatinogona kuita kuti pavanozoenda kudaro paramende vanonovhota zvichinja kana kuti zvichiitiwa sei. Pakanyangarapo asi ipapa nyasi uno chaiye muzvinafundo madhuku wabva watoendesa kumatare odzimhosva kudare guruguru rinoringana zvebumbiro romutemo constitutional court pachirungu. Nyaya yomaovheti matanhatu ari kuchema kuti aiwaba kamutemo kamudakisa kakatiri kukadaba kunorekai tigoona kuti zvichapera sei. Maraba ari kuenda achekumujhandireri asi nyaya iyoyi inenge yatopinda pakanyangariwa wakomana rekai tione kuti zvinopera sei. Ukuoya mbuso fuzwayo aiwa ichindoripo rekai timirire kuona kuti zvinenge zvina nopapi chaizvo. Tinoramba takaringa tichinyepa nawo pozvinoburika. Nyasi uno mapurisa agoita unge mabuja anomukira kugarira mapfene mhanduwe wamukiri akienda kumahofisi okambani yaatenda ibiti yomagweta kuMilton Park. Waribe kureketa kuti chii chiri kuitika kana kuti wari kudini wanoenda kogarira ipapo mhanduwe pakanyangara biti akabatana newamwe kuita kaiyo inonzi Constitutional Defenders Forum. Wakomana rekai tione kuti mushiro uri kuitiwa nehurumende iyo uchasvika papi. Tinoramba zvedu takandoringa ukuono kusaiti Douglas Monzora hagototi chamisa ari kutengesa kwaya ari kutekaira akaisa ari kutamba bhora akaisa mari mumasokisi achinyepera kunge munhu womapata anopikisa iye ari ndiye munhu ari kusenza nehurumende. Wakomana rekai tigoona kuti zvinopera sei. Asi izvo zviri kunyepa yekutoti chakawaparadza vanhu vawa chisvinu chikuru kudarika chavabatanidza kubatana chaiko kutobvira kuti tabatana panenge paribe apa mhanduwe. Ndiri kuona bamonzora achizosenza nachamisa rimwe zuva paribe zvakadando. Rekai tigoona kuti zvinonge zvina nopapi. Ticharamba takaringa chedu kuringa nekuti kuringana kwawakarambana aiwa kuri baanoziva kuti chii chavari kunetsanirana. Vanhu vazhinji vagotohwadziwa fani kutoti hurumende kuburikidza naiyo anakadzitape wayo waribe kana kureketa zuva ribodzi zvaro nozvonyahwa yageza iye geza aikiwa nyasi uno. Wakomana pakanyangara ipapa aiwa rekai tigoona kuti zvinoenda nopapi nekuti paribe chisvinu chaicho. Ticharamba zvedu takaringa kwazvinenge zvichienda asi zviri kuningisika kutoti aiwa vanokona kuita peno zviri nani heno. Rekai tigoramba tichiona kuti zvinenge zvina nopapi. Wamunangarwa wabenhuka kubva kuAddis Ababa kwawakaenda kumusangano weAU watungamirira wenyika ikweyo wachibenhuka aiwa maisana anga atoripo mhanduwe aribe kana kumira kuti wagare pasi idio dzavanotsikisa vakuruwo aiwa izvino. Rekai tirambe takadziringa ukuwo magaya hino zvaari kugaya ipapa nekuti abenhuka kudarika nyaya yache yekunzi akabhinya iya yatanda manje nyasi. Rekai tigoona kuti kukura ike yakaita nyaya yacho ichasvika papi. Tinoramba takandoringa zvedu tindori kumatare ikweyo kuno vamwe watatu mapata anopikisa kuChegutu wakasungiwa nemapurisa kwai wari kubvarura mapepa anopa rutsigiro kuZANU-PF. Imi rekai tione izvezvi zviri kuitiwa nokuti kuno sarudzo dzida kuitiwa kuwadhi yokutanda kuChegutu ikweyo. Rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinoenda nekupi. Mapurisa eSouth Africa agonza akasunga vanhu vokuZimbabwe mhanduwe wari kuita basa rokupamba vanhu wakakubata wobva watifonera hama dzako kuti tipei mari
tipei mari tipe imi munyadziseiko zvinoita mhanduwe pakanyangara chaiko. Ndikai tiri kufara kuti wabatiwa, waiva wakatobatiwa waine mari chaiyo musvo maranzi zviuru 200,000 200,000 pachirungu. Wanga wabva kubata mumwewo ari kufunda pachikorocho, fundo yepamusorocho kuStellenbosch. Idihwi ngawasungirwe, wakuita kukomerewa chaiko. Tikaiti kuramba takaringama. Ipapa kuno kuZimbabwe kwedu uno kwai mumwe mutyairi wekusouth Africa akadhuma, munhu wochovha bhasikoro agonze abhadhare choupenzi chomadhora 400 basi nomatare. Wakomana upenyu hweZimbabwe hwakachipa wakomana. Ndikai tirambe tichiona kuti wanoipedza sei. Apa kwaburika masoko okutoti kuSouth Africa anonzi Maloti waiye haari kutsvakiwa nemapurisa okuSouth Africa, wari kutoda kutoti wamubenhutse. Heno kuti woZimbabwe wachamubenhutsa chere. Apa kwai zita riri kutsvakiwa naro chairoro pachitupa ndinamatai Bhobho. Rekai tigoona kuti zvinenge zviina nopapi. Tinoramba takandoringa kana wakazvikona kumubata. Aiwa kwai nyaya yache agonza akabatsirana nevamwe kuenda koba wakapakata. Pano nyaya. Tikai tigoramba takaringa tinenge tichinyepana mhanduwe kuti zvirikuitikaira sei. Vanhu vazhinji ipapa wakandomirira kuona kuti Jonathan Moyo achajira chere mambure agoisiwa naWikinere agonzi naWikinere. Iwe uri kukona basa iwe. Benhuka uZimbabwe uone, tokupa motika yaunoda, chero yaunoda motika ndokupa nomba. Rekai tionewo mandiwe. Ana Muzembe wakanyepiwa izvezvo wakakwechemedziwa wari ndorimo. Rekai tione zvedu kuti zvinoenda nopapi. Bhangi ronyika ragoti iro riri kuburitsa mari tsvayo mazigi asi riri kuburitsa mhanduwe kwai mari yacho iri bekuwanditsa. Rekai tione kuti wachazvikona chere. Heno kuti zvinenge zvakiitika chere kuti munhu undosvika pamadziro obhengi wobva wajuruja mari. Zvinenge zvakiitika chere. Rekai tirambe takandoringa. Tinenge tichindonyepana. Asi kuringa kwedu paribe zvakadando. Wanenge wachindoita zvibodzi zvauri kundoita izvozvi. Heno rekai tigozviona. Apa tsaona yaitika nyasi mugwagwa wepachiremba. Wakomana wokombi apotsa agwarasha vanhu. Idina yawe zvinoita kuhwadza. Rekai tigoona kuti ichapedziwa yakaita sei nyaya yacho pawachaenda ipapo. Apa zuva ramangwana kwaika chikwata choZimbabwe chokiriketi chiri kutamba noIreland iko kuIslamabad. Tinenge tichi kunyepai kuti zvirikuitikaira sei. Highlanders hailanga boso kwayakagoja Dynamos Dimbare nokabodzi pamutambo Jairus Jiri Cup. Wakomana kwai ipapa Benjani abva atanda nokuhwina. Imi rekai tione kuti zvinopera papi izvozvi. Tinoramba takandoringa nekuti taakuringa dziri kuitika pasi rese. Kureketa kuno Patrice Motsepe kwai ataiwapa ndichada kuramba ndindotungamira kambani yeAfrican Rainbow Minerals. Rekai tigoona kuti achazviita sei ipapa. Wanenge wachiperera papi. Nokuti wazhinji wagototi anenge ari kunhadzira manje kuti achipinde pakuti ndiye anotungamira nyika yeSouth Africa. Heno mandiwe rekai tirambe takaona kuti zvinoenda nopapi. Anenge achakaisiwa kabhora noiyo tsano wache. Rekai tinenge tichindokunyepai. Kwai mumwe woChina pawanhu vari kunzi ndo wakaita basa rokuuraya uya aidhiraivha Bolt akagwarashiwa mazuva apfuura yaya. Kwai zviendesa ega mandiwe akati aiwa ndine mubiyawo. Rekai tione ngozi yorombe iganda nzara. Canal Plus kambani yakatenga DSTV kwai agototi SuperSport ndisu taakunyepai zvokutenga. Kana muchida kuti muite zvisvinu ndisu tinokunyepai. Wakomana mupusiro wavari kuita. Ipapa vanhu vazhinji vangu vakangonamirira kapa SuperSport nokuti ndoenge iri kuburitsa bhora. Kuno kana ikazvitadza mirai muone anana Netflix wachatopinda. Tinoramba takaringa zvedu kuti zvikuenda nokupi. kuMalawi kureketa kuno
kwaikwanzi kuchadiwa zvicheriwa zvinobudika zviri pekupepetiwa. Regai tione kuti wari kuzvipedza sei izvozvi, nekuti waribeka apa kupepetera pacho tinoramba zvedu takaringa. Apa kuno chitima mhanduwe chabudika munjanji kumazabhuka kuzambia. Tikufara kundoti palibe akuwara kana kwapfa. Mutungamiri wenyika yeSudan, South Sudan, wakomana Salva Kiir, idiwi dai wari wamwe watoita kumugwita tsitsi. Munetsero wari kumuita iyo mhandu yekuti anotadza kana kutekaira, asi anoramba achindoendesiwa chete achinonzi ndiyo mutungamiri. Aiwa zvinoda bagodando wakomana, dai waita wachinyara ganda kusu chairo, wanenge wachirebe wanhuwo. Asi regai tirambe takaringa kuti zvinoenda nokupi. United Kingdom hurumende yavo kwayange yatoti aiwa tichada pakuita sarudzo dziri kufanira kuitiwa iyo mwedzi wacho wabvo gore rino, kuno apa wazobva wati aiwa tachinja taakudziita. Wanga watoendesiwa kumatare ukoko karibe ana wokweduwa wanotengeka ukoko, aiwa paribe anotengeka. Kuno regai tigoona kuti wanenge wachizvipedza sei. Tinoramba takaringa kuti zviri kutekaira anhu papi nopapi. Asi wanyasi aiwa mabuja regai tizorore ndini wenyu mhanduwe wonawo.